mufana wangu kuti avoid masituation akati aya ndo paipe pandogara ndichikutaurira kuti paunoitawo mari itirawo vabereki vako zvakanaka uchimbovaendesawo out. Iko zvino ndatarisa pastatus pako apo una ropafadzo, muri kuKaribok, muri kufara. Handitika last time wanga waina Mavis kuVictoria Falls, asi iwewe vabereki vako paHot Springs apa panobhadharwa dhora vabereki vako havapazivi. Padhuze apa paunobuda out nevabereki vako iwewe unoenda kumakantini manga anoitwa masadza dhora aya, but iwewe unoita mbiri yekuendesa mabhebha ako kumafancy restaurant. Mfana wangu zvauri kuita zvazvina kunaka izvi. Uchiri kuziva here kuti mudhara wako patime yanga ari kuenda kubasa maini yaishanda yakambodhirika, Mwari akazopindira vakapona, asi vanga vavharirwa pasi pemugodhi vakishandira iwewe kuti urarame. Mai vako gore riya vakamhanya neusiku kuchinaya vakakubereka warumwa nenyoka kuti iwewe urarame mupanewo. Handiri kuona asi iko zvino izvi iwe ane mari uri kurarama life iri bo, asi uri kufadza vana vevangu vanhu uchikanganwa vanhu vakakutamburira, uchikanganwa vanhu vakakubatsira. Mfana wangu sadaro, chinja maitiro, itirawo vabereki vako zvakanaka, uye Mwari anokukomborera. Hazvizivikanwi, mangwana hazivikanwi. Mari yauri kufarisa nayo iyi dai wachinja mwoyo wako nguva ichiripo mfana wangu.